Nawashe mazigwara abaya kumba kwangu kutenga filami kana batsiro da omero da kuri bakodi abali kuri kumeni sakati wono kuna batsira sezoni fidele ra zenete mwa ra zenete gadawa ndo wasa kuba wampa mai si 5 weeks si bega hapa ni plastic emishongaji zinataka hivyo zozobadra chikwereti kapa yakwana mai kubhera foji akabhera foji yake kwabhero diki kumona foji yakadaka foji yake yakanaka nezhinji yacho abvesa kuitika kana kuti ichiteera gocha tonoti wasvika pa kanza gocha neexpense yatikwasikenda kuta gocha kandatora mari kwakwangu bandatera gocha kwada ndibandayaka yanogocha ndakamushedza umawaka kwereti mtc yanogocha bandamushedza ngationa masvika gocha pa kuita unabhadhara pakabatwa $86 saka uchaita sei kaza hapana ini marani ndatoona vamusira chikwereti ichi chichabereka cheichane interest chakuda mhuri yangu kuti ishandini saka ndakuitaurikira ana mai pa86 yakasipidha hapa neplastic nemushonga Agora o filho é bom, mas eu não trabalho no chão. Já se diz, já está bem, então de filho é. Ninguém me leva o chão da escola, se eu campanha, não dá que campanha, até tem dinheiro está bom. Isso é para me querer ali. Não tinha cada para não dar na massa. Suma dia que a pua que estamos. Ok. Kalau baca saya tak tahu deh. ndakataura namudhumeni chida chikwereti mudhumeni wabva ndimajewa nonoka ndakuchiperekesa nemunhu nda kukuperekesa namuzigari ndatovatsira mugarizvo zvara mugari vataurirana chiwa chikwereti akandipa 5 bags fertilizer akandipa 5 tanks akapila akandipa plastic akandipa seedbed paseedbed takamudzwa paseedbed right foje zvaako zvefoje kaoma ndizvo zvakanaka ndakubhera foje nini uyo akaonga kumba ndakubhera tese foje ndifunga mabhera tabhera panabhera rasvika 70 kg tabhera mabhera takabhera 2 ekunzvengesa 2 ekukambara mushure memuti yangatondudza kuti ndabva kukambani ndanga ne4 mabhiri angu makakwana ma80 cents kambani ikuponda saka uchinzvengeso mai wani muri kurarama right vakasezvishona zveikaenda kusvika mabhiri angu akazosvika 100 kg titut mabhiri azosvika 100 kg ipo dhangaenda kumtc ava vakazobhira yavo kuzvengesa ichienda kuboost pavaenda kuboost ava vakasvika kuboost vakuzoboost vakadzoka chitora zvekana kuita mwana tautaurana zvanzi wona kafuda chikwereti chako ichi aunochipedza ndikati tesauripepaenda kamuzvengese yako ndimuzvengese but tesauri ndamuzvengana rezi ndikakuita mari ndichienda kuhama yatirra hapana mari andawanenda wana $150 ndichienda wana saka ini handisisina mari kasi nakuda ndikutsvagire kana kuti ndofana kukubatisa ngoro apa taitaurana titega tega tiri 3 months ago tadamupawo towangokubatisa kana ngoro kona svikongokunoke uyo akati azvite inda 5 bags fertilizer ndatichiona kaisaka kila 5 liters andakishandisa ndinayo plastic ndinayo mishonga seedbed ndinayo zvanza zviite kuda 5 bags fertilizer zvandinazo kudai saka ini ndikazenda kunyaradzo ndabva tanudi yangu tireketa kuitirana izobva kunyaradzo ndadzoka muso sande ndazoipia muso mari tsamba ndaipia muso chitatu chii ndakaipia tsamba inini kudia kudarika mari kundi yangu inazomindira kudare nini inatira zvichichiwirirana ikawanda
ndio mafambira yake nyaya yangu hii. Sisi muri kuwira. Jibu sisi Sababu mzima. tachimiza. Sababu watu watawa mwa. Wamanye kwa ngentagire bakubira kuja bato nina ndabira lefu ababira kuja numana no ala next doa tibadeka mbakwani bidakuroti pavinamba ana pesa za vinamba takashwana pa billbook pale kamona galidika ngasa kakati mbatiro kubvisa pabillbook ndabira lefu andina kuti ndingisa kuja manye Kwa hiyo kana kuti muri kuwira na zvese. Kuchasita kuti uyana ngare chimjuira. Inini nyaya kuti inini ndifunze kuti kapesana panyaya takanida 5 bigs fertilizer. Sasa manje 5 bigs Simomira ipa. Kuroti makapesana. Uya akati kula 5 bigs ngoni bwati. inini ngata ndipasudzwana. Kuroti mai wira makawira neka. Abatazi wina ndokupa mchana mchana. Aiwa. Ndiza kama Tunza kupata. Ndikuti. Tuwango pesa pa mamjuira. Kutozo wataura pesa pa mamjuira. ndichiwira. Sasa kushamisa utaza dare sisi mjidi mjuira. Ndio zo wataura. Ndio kuti sisi. Uya akati kula 5 bigs. Iwo kazokupa 5 bigs zakanga. Andina Wakumpa. Kwa hiyo kama katanga kutaza kuwira neka. Tunali kutika 5 bigs kwa sisi chwe. ya ipapo ndikupanzwa ndisikuramba. Kasi njani ndikumbira ndikuti dini vakuda 5 bigs fertilizer zvoda kwandiri ini. Kasi ini ndi mishonga yandinayo. Bozi ndakundika kubhadhara nditi. Saka zviro zvazvinoshandisa ndofana kuzvidzotsera. Zviri sikuti. Zvomba. Pa 5 bigs njani ndikumbira ndikuti nini iwo ndivana fucharamo. Rakaisa fodi ya kuya. Tushwekera kuti 5 bigs pacho mari kusara tuzvikira kuti 5 bigs tudiwa. Wazo zatawa. pamusoro takatowekirana tikaona kuti gochirachiuyaina nesitokodha richikure zvisendana tatowekirana ndinotona masitokodha zvepasi ndofunga uyachimboverenga makawekerana ndipo makuya neantu tawekirana takasvika pamondi yatakasvika yakabva dashboard katiyo takabva seedbed ndiri vakabva sakakira neplastic aida kuzva sakakira ndikati ezvezvi kambani ichasambira sakakira chikwereti chichakuverengwa index aiwa kuda zvakakara handi makawekera kuti zvinodzivikiwa ngokuti atakakavha nokusvika takakabva seedbed nesakakira neplastic tawira wakasara 5 bags efetaiza $25 yaikabva transport yangu yandikanotora vochakwarani netumba isena akashandisa oda kuti stokodha remaiseni ndabatwa mari yachingezi ndo zvakakabva $25 keshi yakamudeaa wazvinhu zvinhu zvese zvawakakavha $25 fertilizer 5 zvinowanika sei apa ini chakanda kuwirira kutodzwisisa zvamunozi kuti tiwirana takavha zvimwe hatina kuwirana tofana towirana muno ndakuziva kuti pamari yangu yese ini ndakavha zvakati ndataona zvakati ndikawasara 5 bags zvimawakavha zvasiri kuzvinozi zvatikaita isusu tikanyorana tikamuda kusoro kunyorana titeketeka kuti na mari yako yese $300 titeketeka hazvikosheri kuwirana muri mega mega hazvikosheri zvinokosha zvinokosha kusava kuzvimurapa
Ayo itu dan disuruh murah bantu gue patir $300. Tapi gue kira ini mahal $300. Gimana ini kapan cara pemerintah itu besar itu ada fix. Udah di besar ya. Ya kalau di besar mahal ini buat asal di mana aja ke kafe buat mahal. Kuanda pasal udah kafe gue di situ kamu. Iya. Itu kan sekarang udah kita kafe gue di situ udah di fix. Itu kan. Sebenarnya itu sudah kafe. Nanti sudah. Ada itu. Ada kafe gue di situ. Kalau kamu buka di situ harus nak buka terus saja. Jadi di bawah ada saya beri sekuriti terus. Itu sudah itu. Terus itu. Kalau bisa mulai kapan di mari. Ini kapan terus kampang. Sanda bisa di mari ya sih. Gue kira bawah sih. Kawan di masuk nanti itu bawa kamar. Maria kamar itu. Saya Maria kan masyhur di Tobago kamar. Ini kelas 28 belas 85 feet. Maria kamar dari ini. Pada kan bukan kita suku dapat idenya siapa bisa apa sih kita sudah apa. Jadi dia apa ini kita masih berkompetisi dengan wewe waiti wewe watrachpereta chini investa ngomu sababu chingeza waiti kumasha ni kana chingiro chakaje Cuma birinya itu kita mencuitana jadi mau kita kucicira mau kita bisa lagi. ya kesbere kikaisha kama Sekali. hadi tu mwakaisa nanga kwaita ya shiba Kama shi. ya tunapo tendo Kasi ndio kazi tuko mshughuli. Kuna mtu mmoja unapata watu kwa meza taita. Ndio. Basi kama watu tunaenda. Tunapia kwa masaki. mafuta Ndio watu ya kaka Gimana baju mesi orang kufana na boza. Ya roho. ya lugu ndio ndio tunataka kufanya na watu kadhaa katika waisha sasa ndio ndio Ese taasi ya $18 taxes. Hadi $18 taxes. ndio ya kama kwa hiyo Yes. Mana huyo? Kile kichezi cha jamani 329 plus 329 38 338 na senti mangapi 38 329 Subtract as 1. Subtract 329. 329 38 cents minus 130 85. 329. 38 cents. 329 como assim? 38 38. plus minus 130 sawa 85. Bumekenda 130. 85. Wasura 53 cents. 215. Ngasalaje 215. 150 53 cents. 53 cents Ubara. Kurati mari kujiwa 215 53 ndio mari kujiwa kurati roka twara 213 ndio tenga federa tenga mazaka
Porque você joga os preços, a gente não se nasce até agora para isso. Ainda não é 65. That's 65. One day. She was 65, 75. Maybe about 325. So that's 325. So I don't know about that. 250. Nashukuru mwendelee mapema. No, but then I don't want to buy very much. ya bausa ini kuda badare ima dukuge ate na bakuga sada fa o inda ni mane ku kama namu kuda ti aga saide du chikure ti church pada chali Chimkama, mando kando. Ndio pia na kama hizo. Sasa hicho kwa saka ndaichiona zvakanaka uye akanonoka kubhadhara chikwereti chikaita interest unobhadhara interest chikana kumupa 5 bags kana iri interest zvaine interest yablock company chikwira kwandira ndirakuita ndinovozi ine chikwereti wari asi zita romunhu iwewe takatouira ya avoid kuibhadhara mari yacho kwaikasigaiswa iyotsvaga mari utokuungana saka umba mari umba 250. Ndio utaomba 200. Baada famba. kuja akawenzi inodiwa Ndio. Baada ya 300. Ayo basi sitakuwa kupangua mali. Ashara sitakuwa kupangua. mari yokubhadhara yacho uchabhadhara iyo wakupiwa mari Pa 250 unga 300. Ndawana kufamba. Nechikafu achinokubhadhara chikwereti chako. Kutazi. Ukwanza $300. Kunyana $300 kuchukua. ndio tukipoti alfa kwa Mara pia ni mabaya. Nyana kwa mmoja ambaroni bongo nyana ni extra. Kendo sai. ana mari 300. Kendo sai. Zunga. Nyana extra kwa kwa. umari mari dai